Makadi muri Zimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeZengeza 2 kwatashanya pamwechete nasekuru Makuvire panonzi paMother Esther muri yeZimbabwe. Sungukai kusangana namama. Mama Makadi. Tinofara Makadi yenyu. Aiwa, tinofara. Rakadi basa ramukubata. Basa rakanaka rekufambiswa naMwari. Aiwa, tinotenda. Iri basa revakadana zvosho. Tauya nasekuru Makuvire. Vati vashanye since vanzwa kuti munogara nevana vakati wandei uye zvine mabasa amurikubata. Tingade kutenda nechitiko chakadai. So sekuru Makuvire vauya vachiti vaone mhuri yamunayo uyezve nezvimwe zvingava zvekushota kana zvimwe pari kuperera mukuita kwamuri kuita, mukutsvaga kwamuri kuita. Saka vauya vane hamba ravainaro kuitira kuti mhuri dziwane pekubata. Zvingowedzerawo dzimwe nguva hazvikwani nekuda kwekuti mhuri yakaita sei yakakura. Handizivi kuti munofirawo sei nezvinhu zvamaitirwa mukati mezuvanisi. Tinoda kupa kutenda zvikuru sei kuna sekuru Makuvire nebasa ravaitiswa naMwari rinokosha, nokuti izvi zvinoitwa nevane mwoyo vanonzwa mwoyo wavo uchiperera kuda kubatsira. Saka tinoda kuvatenda zvikuru nebasa rinokosha ravatiitira pakati pedu. Tinoda kutenda nezvavatiitirawo drinki, rice, sugar, kuroti zvose zvatoringana. Gasi racho tatisina, sipo dzokugezesa. Kunge vanga vari mukati memba ino before vasati vauya vaziva zvose zvatatisina. Saka tinoda kutenda sekuru Makuvire nebasa rakanaka rinodadisa uye rinorumbidzisa ukuru hwaMwari ravaita pakati pevana vedu kuti vatibatsire. Tinoda kuvatenda zvizhinji. Aiwa, pakanaka. Zvichida mune zvimwe zvinhu zvingave zviripo zvingava zvikuperera kuita kwamuri kuti mungati mhuri yeZimbabwe dai tawanawo kana vairi vatatu vanogona kunzwa mwoyo yavo ichigombedzera kuti dai ndaitawo chikamu. Zvirege kuva zvinhu zvekuti tinongonzwa tsitsi asi tisina zvimwe zvinhu zvatinogona kuita sei kuisa ruoko. Kuti panguve nevanhu vanofunda compassion towards basa ramuri kuita. Zvimwe zvatikashuvira kuti vanhu vagona kutibatsira, tachishuvira mablankets evana. Since namba yevana vedu iri kuramba ichingokura, tine vana 22 now. Saka mablankets ndo chimwe chinhu chataida kuti tagona kuwana vanhu vanotipa mablankets. Since takuda kuenda kunguva yechando tikawana mablankets, majuzi evana, zvinodziya zvevana tikazviwana saizvozvo. Kunyange nemudziyo wokufambisa tinogara tichimbozvitaura kuhama neshamwari kuti hama wei, dambudziko rechokufambisa ndo rimwe rakanyanya kukura pakati pedu. Pandinoda ita up and down nevana, kunyanya patinotora vana chikoro nokuvadzosa kutora vana chikoro, tine mabhodha 15 ari paJairos Jiri Southampton. Tino dambudziko tinoti haya kombi notora vana nekunodzosera vana, kutora vana nekudzosera vana. Saka dai tagona kuwanawo kana kombi zvayo yokuti tinotakurisa vana, ndo chimwe chinhu chatainyanya kushuvira zvakanyanya pakati penzvimbo ino. Zvekare mvura, tinotoita mvura yekutenga kurarama kwedu, totoita mvura yekutenga kuti vana wane mvura yakanaka. Yatina bhoho, yatina bhoho. Tagona kuwana noti drillawo bhoho, nokuti munongozwa kana iri mvura yekutenga ine limitation yainotiisira. Hatizonatsi kuwacha chakanaka nenguva yatinoda, hatizonatsi kuita hygiene yakanaka nenguva yatinoda. So tikawana noti drillawo bhoho zvinotirerukira pamusoro pevana vedu kuti hatizotengi mvura every time. Alright. Pakanaka. Mashoko makukutu anoda anonzwa mwoyo. Rega titaure nasekuru tinzwe kuti chii chavainspire kuti vazosvika pano nhasi vachishanya mukati mezuva ranhasi. Sekuru Makadi. Sekuru vanofara Makadi kwese kumativi mana enyika kwamuri.
believe kuti vanhu vari kufara nezvamuri kuita. Tingade kuziva sekuru kuti chii chakuinspire kuti nhasi muzoti rega ndirasikire kuita rechitungwiza ndizove pakati pemusha uno ndichiona kuti vanhu vari kurarama sei. Ndinotenda. Ndakaita nguva ndichitaura nemuzukuru wangu anonzi Maxwell Chibida agerapo, ari kurarama neurema hwekufamba ari pawheelchair. Sekududza kwatakaita kubva pekutanga kutaiwa, hatibatsiri vauya vaine matambudziko avari kutaiwa vasangana nawo. Mwoyo unoshuvira nguva dzese kuti tibatsirane nevane matambudziko avakasikwa naMwari ari pavari, asisasanduke, asi mwoyo unoti tivepo kuvabatsira. Zvadaro ndichitaura naMaki ane matambudziko aitaurawo achida kuti abatsirwe, ekuti sekuru njere dzangu ndoda kuti dzivhurikewo pakupasa kuchikoro. Sekududza kuri kuita mama pano vari kutaiwa akazonyora akapasa. Zvafamba zvadaro ndakasvikira pakuzoita shungu kutaiwa. Ndingamubatsira izvi, asi ndinoda kuitawo shungu dzekuti ndizive kuti ari kurarama ari papi, upenyu hwake huri kunanga kupi, kusvikira akazondiudza kutaiwa. Sekuru, handisi kurarama ndiri mumwe chete, pana mama vari kutichengeta takawanda. Zvadaro ndofunga zvakataurika zuro chaiyo unova musi wa7 ndizvo. Handina kuzowana nguva yekuti ndingafunge. Paakati vakawanda ndakabva ndaona kutaiwa zvakanaka kuti ndisimuke ndione kuti chii chingadai chiri kunetsa, kana kuti chavangada kusvikirawo tasvika pamusha uno tikaona kutaiwa vana vakawanda. Vataura mai kuti panoda mapamba, vanga vachirarama izvozvi, vanga vachiti padarika vhiki vasina gasi. Chinova chinhu chinoshungurudza kuti mari dzimwe dzinoshandiswa kunze uko zvisina basa dzichishatadza kushanda pano, inhau yekuti tinenge tisingazive kuti pane kurarama kwakadai kuri munzvimbo yatigere inotadza kuzivikanwa kunyange nemuvakidzani. Ndo shuviro yazotiita kuti ngatisvikei tione tibatsirane navo. Nhau yakadai hatina kuti ingaperere pano. Shuviro tiri kuti tavapa izvi zvinodyiwa zvikapera, asi dai Mwari vapindira tichabatsira kuvaisirawo mapurojekti angaite seehuku, ekuti nguva nenguva tisina kubatika panhare, tisipo panguva iri yatiri kudiwa, ivo vanogona kuzvimiririrawo vachishandisa mapurojekti aya. Ndo mamiriro azvakaita. Tinotenda sekuru, tinotenda zvikuru nekuti kutaura kwenyu kuri kuratidza kuti hamusi kugumira panapa, asi kune zvizhinji zvamuri kuda kuti munge muchiita patina kuti upenyu hwemhuri dziri panapa hutirerukei. Tinokutendai sekuru. Handizive mama, kana mune zvimwe zvekutaura pamusoro pechiitiko. Ungori mufaro badzi kutenda Mwari nezvataitirwa zvinokosha, zvinoshamisa. Nauye mapurojekti yavataura yakatikoshera uye yakanaka. Taitombotaura nevana vavo chideta gona kuwana chitakishop panapa. Ndezvimwe zvinhu zvaitibatsira futi. Bisati zvehuku, tikaita huku dzacho titaka takishop futi. Toti tikati huku takishop zvinogona kutibatsira kuti hatizopindi futi musiriti tichipema. Zvinotibatsira izvozvo. Alright. Tachikumbirawo mukataura nhamba dzenyu vanogona kubatai panhare. Vanoda kutibata panhare 0773 169 252 0773 169 252. Ndopatinobatika. Alright. Ndingade kuziva address panapa yenyu inonzi chii? Munonzi muna Muzhanje. Muzhanje Road Zengeza 2. Muzhanje Road Zengeza 2. Alright. Tiri paMuzhanje Road Zengeza 2. Line ringori adjacent to Zengeza 4 Primary. Ndizvo handiti Zengeza 4 Primary. Ndona Zengeza 4 Primary. Ndizvozvo. Hatizive kuti ndezvipi zvimwe zvinhu zvinogona kubatsirai
zvamungatarisira kuti anokwanisa kurebesawo ruoko rwake anga achizokubatsirai nazvo? Zvatingada kubatsirwa nazvo mablankets evana ndo zvinhu zvatingada kubatsirwa nazvo, masola ekuti tikwanise kuoperata zvinhu zvedu panapa ndo zvinhu zvatachida kuti tibatsirwe nazvo. Mhuri yeZimbabwe ndo zvatinazvo muzuva ranhasi. Basa guru ratiri kuona richibatwa, tinongonzwa mubharidheri tichitaurwa the good Samaritan. Ayo isi tiri kuvaona basa ravari kuita harikwanisike, ibasa rakakura zvikuru. Tinongokumbirawo mhuri yeZimbabwe, kunyangwe vamwe vari kunze kwenyika vari mumativi mana enyika akasiyana siyana, vanogona kungouya vakaitawo one of the projects dziri kudiwa panapa sekutaurwa kwadziri kuitwa. Sezvangoita sekuru Makuvire, pane nyaya yemasola yatamboudzwa, vari mune zvemasola vanogona kubatsira. Vakangouya vakaisirwawo even kana 3 kV vakaisirwawo, zvinogona kuvabatsira pane zvavanenge vachiita. Kana kudhirira bhoho, vanodawo zvebhoho, manzwa bhoho richitaurwa kuti upenyu hureruke. Izvezvi mvura vanenge vachiteka, vamwe mwana vainawo havakwanisi kunge vachiita vachifamba, vandoda kutotakurwa kuenda kutoilet. So pane zvinhu zvakawanda zvinoda kunge zvichiitwa. Saka mvura yavari kushandisa bucket system. Saka tinongokumbira mhuri yeZimbabwe vane mwoyo yanzwa kuda kubatsira, sunungukai kuvabata, kana kuti bata isusu vechibanda media. Kana pane kusanzwisisa kwamuri kuita madirections, tinokubatsirai kuti munge muchivaloketa, muchinge muchizovabatsira. Pane vana vari talented zvikuru, mumwe wacho vakatopasa, vakanyora vakapasa, vamwe vanoita zvemusic. So tiri kungokupai sezvazviri, vanogona kubatsira, vanogona kuisa ruoko. Sunungukai kuvabata, muchinge muchivabatsira. Zvekare tine vana vane zvipo vatinavo vataida kuti dei vagona kusimudzirwa, zvipo zvavo zvaenda pakakwirira, even vari pamauche pavo, zvipo zvavo zvinogona kuenda pakakwirira kana tikawana vanovasimudzira. Ndo zvinhu zvataida kuti tibatsirike nazvo. Even maprojects chaiwo, tikava nemaprojects atinoita zvinotibatsira kuti hatizoti everyday tida kuti vanhu vatibatsire, but tikange tine katakishop kedu nevana vedu vari pamauche vanokwanisa kutengesawo, vanokwanisa kuti hodherwa vachitengesa. Tikange tine huku dzeduwo vanoitawo mabroila avo vari panapa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvitaida kuti ino mhuri yeZimbabwe yatibatsirawo nazvo. Even mvura itaonawo vanoti dhirillawo bhoho, ndo zvimwe zvezvinhu zvataida futi kuti ino tikawana nemvura ikange iripo zvinotiitira zvakanaka, nokuti sofa tiri kushandisa mvura yekutenga kuti tirarame nemhuri. Saka ndo zvimwe zvatashuvira kuti mhuri yeZimbabwe yagona kutibatsirawo nazvo. Alright. Ndingade kunzwisisa pane vana vane zvipo zvinoda kusapotwa, kuti munyasoti dedemurira kuti pane vane zvipo zvakadai. Tinaye mukomana ari panapa, Nyaradzi Chibida, anoimba. Akambopinda hake mustudio zvikatadza anatsobuda zvakanaka. Takatopeyawo producer mari akasatibudisirawo music yacho. Haana kutiudza kuti music yanga isingaiti here kubudisa kana kuti zvazvakamira sei. Since March last year up to now haana kumbotipa update yekuti zvakazomira sei, zvakaenda nokupi. Saka tachingoshuira kuti tagona kuwana munhu anomuendesawo futi mustudio arekodhe music yake, at least akagona kuva nemusic yake anokwanisa kuzvisapota, anokwanisa kuzozvimiririrawo muupenyu hwake. Iye chishuviro chakezve aishuvira kuti endagona kuvawo nestudio yangu yokutozobatsirawo vamwe vane disability vane zvipo zvokuimba. Alright. Pakanaka. Mukoma, mune masongs mangana makanyora? Masongs akati wandei anokwanisa kusvika kuma-15. Alright. So amanga makarekodha mangani parunzi makamboenda kustudio? Ndakanorekodha 3. Wanorekodha 3. Alright. So mungatitsanangura here mimi semunhu wacho aiimba kuti zvakanyatsofamba sei, zvakanyatsoitika? Ndakangoenda kuna producer, ndobva ndangosvikawo tikataurana zvakanaka, ndobva ndabhadharawo mapezi acho, but hazvina kuzobuda zvakanaka.
Alright. Kuda kuti munhu akazongonyarara kuti chichi hapana communication, hapana kutigadzirisa apa. Alright. Inyaya inorwadza. Muri Zimbabwe ndo zvimwe ndezvimwe zviri kusanganikwa nazvo nemuri iri panapa. Munongoimba mbichana, munongoimba mbichana. Muri Zimbabwe ingade ungoziya one of your song, mungoimba chidimbu. Alright. Pandinoimba ndidaire, mafanzi ndidaire. Pandinoimba ndidaire, mafanzi ndidaire. Hanzi anedaka nesunono, hanzi anedaka nesunono. Ndiri mufadzi wevanhu, ndinoda mutambe mese. Ndiri mufadzi wevanhu, ndinoda mufare mese. Pandinoimba ndidaire, mafanzi ndidaire. Pandinoimba ndidaire, mafanzi ndidaire. That's one of my songs. Yeah. Aiwa, tikuzvinzwa kuti zvirimo zvemusic. Muri Zimbabwe ndo zvipo zviri paMother Esther, zvipo zvakatsikirirwa nekuda kuti chipo chavo haisi kukwanisa kuonekwa neruzhinji rweZimbabwe kuburikidza nekunzwikawo mumaredhiyo. Saka tiringokumbira muri Zimbabwe kune vari mune zvemusic, mamusic producers, vamwe vane mari yake anoti aiwa ndoda kusimudzira kuti munhu agonzwikwa, zvipo zvavo zvigonzwika, ndo zvavanogona. Kune vanhu vekuti kana vachirarama neurema vanongogara vasina zvavanoita, asi vatiri kuona panapa vanhu vanotone zvinhu zvavanotoita mukurarama, asi zviri kuda kungopushwa kuti zvipo zvavo zvionekwe. So muri Zimbabwe tiri kukokai vanoda kubatsira mukoma kuti music yavo iende mberi. Mwari tinoziva anowedzera patapudzwa. Mwari anoramba achingokurangarirai, Mwari achiita zvakanaka. Ngatisangane muzvikamu zvinotera. Ndini wenyu Love Mutungwarara pano paChibanda Media. It's bye bye.